Mangwanani mangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pachakafukidza dzimba matenga. Tadzoka zvekare nemamwe mamesejesi. Rekedzai tibva tapinda mumamesejesi edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yokutanga yakamira sekudaiso. Hanzi, makadii zvenyu mukomanashi? Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 30 ekuberekwa. Ndakasiyanawo nemurume wangu mushure mekunge ndamubata akarara nevasikana vaviri sometime. Mufunge zvenyu. Inini ndiri ticha, saka tinogara kwakasiyana inini nemurume wangu. Nguva zhinji ndinenge ndiri kuchikoro uko kwandinodzidzisa, but hakuna kunyanya kuita kure zvako nekunoshanda murume wangu. Saka iye anopota achiuya kubasa kwangu, inini ndichiendawo kwake. Then holiday tinenge tiri kumba kuno kwatinogara tose nemurume. One day yakati iri weekend, ndakati ndaenda kubasa kwake, ndakabva ndamubatira mamessages emagirlfriends, zvinotoratidza kuti vanotombouya padheni. Takanetsana, takati tichinetsana kudaro iye akabva angoti sorry kwandiri, but havana kana kumbogara vauya pano vanhu vepamafoni. Izvi ndo zvaakandiudza, akati vainge vasina kana kumbogara vakarara vose. Hanzi zvainge zvingoriwo zvepamafoni, semunhu ainge achispenda nguva yakati wandei ari woga. So mukoma, ndakabva ndanyarara zvangu, asi zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza. Ndikabva ndadzoka kubasa kwangu. Then ndakabva ndarongera murume wangu, ndakamufonera zvangu ndichimunyepera kuti ndainge ndichada kumbomhanya kumusha kuna gogo. Ndikamuti ndarisivha shoko, ndiri kuudzwa kuti kumusha uku hakuna kumira zvakanaka. Hanzi gogo havasi kunzwa zvakanaka. Ndinokumbirawo kana muine mari munge muchinditumidzirawo. Then kana mukandiitira inbox ndotora mari iya ndobva ndamhanya ndobva ndaenda kumusha. Iye murume haana kana kumbobvunza mibvunzo yakawanda. Ndikatoziva kutoti ya apa painge paine nyaya. Akabva angoti it is fine, muri kuda mari ndiende kunokuisirai. Ndakabva ndamuudza, ndokubva anondiisira mari. Akati no problem baby. Ozondiudza kuti mvarisei kana wasvika. Apa panga pari pakati pewiki kubasa. Ndokubva ndakumbira, ndikati kumba kwainge kwaita urwere, ndokumbira kumbomhanya kumba. Ndikabva ndabvumidzwa paya, ndikakwira ndakananga kubasa kwemurume. Ndakataimira paya paainge ava manheru, ndo pandakakwira zvekuti ndakasvika kuma half past 8. Ndakati ndasvika pamba ndakangosvika ndichingonoka padoo, vakabva vavhura semunhu ainge asina kutarisira kuti kune angauya. Ndakataimira dhoo richinokinurwa, dhoo rakangoti richingonovhurwa. Nenuo ndini uyo ndichinoti bheu, ndichibheura dhoo zvine simba iro richibva ravhurika zvekuti kana ivo vakabva vapera pawa. Inini ndikananga kubhedhurumu, murume kwava kundibata, hanzi kukusataura kwava kundibata kuti ndinge ndisaenda kubhedhurumu. Ndakavhura dhoo rekubhedhurumu, wanei mainge muine tuvakadzi tuviri twainge twakashama. Mufunge zvenyu, tuvakadzi utu twainge twakarara pabhedhi pangu, kwakararadzwa, twakafa nekudhakwa. Ende zvaitoratidza kuti ainge atovakwira vose. Ndakangotora mapiki kwava kurara mudining ndichidzoka kubasa. Akazama kukumbira ruregerero, but moyo wangu ukabva waramba. Ndainge ndava kuzviudza kuti it is far much better kuti ndinge ndichisiyana naye. Ndokubva ndamboti siyanai naye murume kudaro. Ndikatanga kuzvihurira mukoma. Ndakaita varume 2 oro 3 vandainge ndichidanana navo, but dzaiva shungu dzedziya dzemunhu ainge achitiwa kwandainge ndaitwa nemurume wangu. Ndokubva ndatotanga kutonakidzwa nazvo, upenyu huchitofamba, but mweya wekuroorwa handina hangu kuzombogara ndaita apo pandainge ndiri paseparation. Ende ndainge ndichitongozviudza kutoti kuhura ndo kutori bho, zvitori nani kuhura nekuti handina stress. Zvino zvakazoitika ndezvekuti iye murume manje akabva azondikumbira ruregerero. Akatanga achiuya iye personally, ndichiramba aitombosvika pabasa otonzwa kuti ndinenge nditori nechikomba mumba. Ndaibva ndangomubvunza kuti kuhuru kudei, ndiri kumboitawo ka izvo.
zvandakaona uchiita nevakadzi vaviri, kana dai ndaitogona ndikadai ndichitombowanawo varume vanondikwira vari vaviri at the same time. Zvose izvi ndaizvitaura nehasha nekuda kwezvandainge ndakaitwa naye murume. Zvino murume akati aona kuti ndainge ndisisina hanya naye, ndipo apo paakabva azotanga kutumidzira hama dzake. Akazoti atumidzirawo hama dzake, ndikabva ndaita sekunge ndainge ndava kunzwisisa, but still ndingangoti tichiri paseparation. But dambudziko riripo manje, ndava nemifungo miviri. Imwe pfungwa inonditi dzokera kumba, because chihure ichi hachina kana pundutso. Fine, ndakati ndapindwa nemipfungo iyi miviri. Zvakazoitika paChristmas ndezvekudai. So ndakati ndaenda kumusha kunoona mai nevana. Iye akabva azonditevera kumusha kuya achida kutora advantage kuti anodiwa naamai vangu zvisingaite. Akati auya paya, amai vangu ndokubva vatofara paya vachiti mukwasha mukwasha, ndokubva vandipopotera vakanditi ndoda kuti utaurirane nemurume wako mugadzirise zvinhu. Saka ndakabva ndati aho paripo mama, ndokubva tataura paya. Saka mukuzononwa mukoma inini ndichibvisa stress, uyewo naiyewo achindikurudzira, ndopatakabva tazoita bonde. Nguva yose iyo patainge tiri kumusha pana Disemba takasangana pabonde, but chakandinetsa ndechekuti bonde randaisinzwa richindinakira randaiita nemurume wangu previously, ipapo patakaita bonde andina kana chandakambonzwa mukoma. Mafeelings angu ose ainge akaita kupera. Saka andizivi kuti inhau yekuti pano umwe murume here uyo wandakazombosangana naye mumasvingo. Mukoma murume iyeye ainge akatakura kuita kunge dhongi chairo. Zvakaitika ndezvekudai. So murume uyu akandikwidza apo pandainge ndava kudzokera kuchikoro. Saka takati tambomira mumasvingo mutown, ndobva akabva ati ainge achida kutenga tenga something, neniwo ndikatenga something. From there on patakapfuurira, ndopa akabva ati ainge achida kurasa mvura apa tainge tingori vaviri mumotikari make. Saka akati atenderera kumashure kwemotikari akafungidzira kuti ainge avanda, but mukoma pandakazotarisa pazvimaglazi zviya zvepanze ndakabva ndamuona achiita wet. Mukoma sikarodzi yake yemurume uyu inoita kunge inogara yakamira apa, iyo inenge isitomborina kumbomira apa, rainge riri reblack black. Mukoma akati achiita weti kudaro, ndakabva ndanzwa nyeri yekuda kukwirwa naye murume uyu. Akabva azorisunza sunza mukoma zvandakanzwapo ipapo ka ya ndainge ndisati ndambukwirwa nemunhu aiva nezisikarudzi zihombe. Ndikati maybe this is my chance kuti ndimbonzwawo kuti iro rinenge rakaita kunge redhongi rinonaka here kana kuti rinenge richingorwadza chete. Pavakazodzoka mumotikari baba ava, ndainge ndatokwinya dress randainge ndakapfeka zvekuti zvitya zvose izvi zvainge zviri panze. Vakangoti vachingonopinda mumotikari vachinoti ba kudai vachiona zvitya zvose zviri panze, ndakabva ndangoona munhu ava kufutisa trousers rake vachizama kuacta as if vainge vasina basa nezvandainge ndavaitira. But tichifamba mukoma baba ava, ndakazongonzwa vangokosorera kosorera vachingotarira tarira vachinyepedzera kuda kuchinja magia apa iyo motikari yavo iri automatic. Baba ava ndopa vakazongokanda ziso. Vakati vakanda ziso ndikati ko indava kuzongoramba monditarira. Vakati ya uripo, ndikati oh it is fine kana ndiripo nemiwo muripo. Nyaya ndokubva dzatanga kutsva painyaya dzerudo. Ndakabva ndati too late, ndikabva ndatora ruoko rwavo ndokuvabatisa panhengo yangu. Vakati ingava nezvavatotota kare, ndikabva ndanovabata sikarudzi yavo. Zvandakaona ipamusi wacho iwowo mukoma rainge rakaita kunge zigaka rinokukura mukoma. Ndokubva tatsvaka pabooking, tikabva taenda kumabooking square kuya. Ndakarwadziwa mukoma, sikarudzi iyoyo yainge yakakurisa. Ndakaita kutatamurwa nesikarudzi yavo. Zvino murume wangu akabva azoita munyama, because ndichibudamo muna baba ivavo mazuva eChristmas
ndopa ainge achitevera. Saka iye akati achindekwira murume ndaitonzwa sekunge ari kukodzonga zvake swimming pool neteaspoon. Hapana kana chandakambonzwa. Zvimwe kuda inhau yekuti sikarudzi yangu yainge isati yadzokedzana, since ndainge ndiri munhu ainge achabva mukungokwirwa nemurume ainge aine zeblambi rainge rakaita kunge redhongi. Iye murume anongoti ndichiri kuda nezvako, but inini manje pandaka testa ndichida kungoona kuti kukana ndikadzokera what will happen, but ndikabva ndaona kuti hakuna hakuna. Saka ndinokumbirawo kuti mundibatsirewo vedare, ndoita sei, ndodzokera here kumurume kana kuti ndongoenderera mberi zvangu nekuzvibvisa mastresses angu. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi baba vandakasangana navo mumasvingo. Asi ngativapeiwo advice mucomment section.